Haleluya. Tisati taimba nokunamata hazvifanire kungotaura mashoko namazvibedzi nomuromo zvisingabve mumwoyo. Chinhu chikuru chinodiwa itariro. Kutenda kusina tariro kwakadi kuti mwari nomuromo mwoyo uri kure. Aiwa hazviite hauye. Mazvinzwa? Motosumutsa mwoyo yenyu kudenga kuna Mwari ari kutiona, anonzwa. Mazvinzwa? Nokuti shoko rinoti idai Mwari wako nomwoyo wako wose nesimba rako rose uye nenjere dzako dzose, ugoda vamwe vako sokuda vanozviita iwe. Mazvinzwa? Umwari kuzviramba kuda vamwe. Amen. Kuti ndiwe pano kudai kukudai. Kuti ndikupinzei mudenga. Denga rinopinzwa vanhu vachiri panyika. Mazvinzwa here? Amen. Simudzai mwoyo yenyu, mumude nemwoyo yenyu yese, nesimba rako rese, nenjere dzako dzese, kugona vamwe vako sokuda kwanozviita. Ndozvora shoko raMwari roti idai Mwari wako nomwoyo wako wose nenjere dzako dzose, ugoda vamwe vako sokuda kwanozviita. Vamwe vako vanhu Africa. Nekuti shoko zvino rakati Africa forward, never backward. Ndibishop yanuyo, ndibishop wazvongora. Africa forward, never backward. Yavanhu Africa kuda kuti mberi nokutenda shoko, mberi nokuteerera shoko, mberi mukufamba sezvinoreva shoko raMwari. Amen. Kana madaro munobatwa nomweya mutsvene mese, munoita somuri kudenga yemuri panyika, munovengirosi chikwira kudenga vachiti nokuvaniko iwe ndikati I'm the angel of Africa, the only Ernest Mwazha in southern Rhodesia. Ndikaenda ichiri kutongana nguva iyo isati Rhodesia isati yadzokera pakure Zimbabwe. Mazvinzwa? I'm the angel of Africa, the only Ernest Mwazha in southern Rhodesia. Zvinomoda Mwari nomwoyo wenyu wese, moda vamwe venyu sokuda kwamunozviita. Mazvinzwa? Tiri kufara tichiona tina vanhu nguva iyi. Munobva kuEngland mese? Kana mwana bva kuAmerica? Vari kubva kuEngland mese. Uyo. Zvakanaka wasa. Haimo ndo mandakapinda ona Jesu. Haleluya. Ndakasvikamo. King George Queen Elizabeth. Amen. Takachibva kuba kwaQueen Elizabeth. Kwakuita ndosi. Ndokuyambuka rukova. Shewa pamberi pangu. Taiparukova kupinda muScotland. Inonzi Scotland. Ndakati achakoniwa kudi ndopana mandaenda pamberi ndobandira kuya chimba yangu ndobatatenda ndobatakatenda toya kudi zvinotengaya takafambirana iri bedzi kakama kanayo kudi kuEzhia Palestine. Ndiana avakamira kuti agopinda paulo forest.
kuchisina akuchisina vakasiya nzira dzamwari nokudanyizve nyika kudanyika kukudani mari nokuzvikudza amen ino tichasvikako vakomana vari kuti tisvikeko ari pano ninguyo kusema one vamwe akura noita basa isu kuti zvowana shoko handiti varungu vakatiparidzira eka zvinoda janharani hanzi varipo vemberi vachava varipo veshero vachava taire shure zoti saire